British police banged the arrival function of First Lady Auxilia Mnangagwa. Azviperembushe panguva ine kuno kwaunze the British police ichitadza kuno receive the First Lady wenyika yeZimbabwe. Zvonyatso kuonekwa kunzi panguva ine zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Maprotest ari kuitika kuUK ari kutoonekwa kunzi aiwa zvaanenge ari kuto border some water. Senda penda mashoko yabuda nyumba panguva ine ndio subscribe wala iko tombe bell icon. Timina mnapo buda nyumba mchinzi. Mrs. Mnangagwa was scheduled to arrive abroad a chartered flight yesterday at 10 a.m. at Gatwick Airport. She, however, did not arrive. A group of men, believed to be London embassy officials, were spotted passing around the airport in the early hours of the morning. Their movements were still not clear at the time of writing. There were no statements issued by government over attendance at an annual Flare Summit meant for African First Ladies. An audit conducted by Zim-Iri Views meeting is being graced by predominantly the wives of Nigerian governors. One post some pictures I am Murukona and Ramiro Chiti. It was at the time offering believed that the reason why Mrs. Mnangagwa's movements are unclear is she is avoiding being embarrassed by protesters who have threatened to demonstrate against her. This is a developing story. Tomash kwanobuda panguva ine vanokonzwa mamoves aiwa amai Auxilia Mnangagwa asizikamwa ndokuti ari kunyatsokuziva kuti kwari kuenda uko kune vanhu vakamumirira vada kunyatsokuita a showdown kumunyadzisa kumukurura chaiko kunyatsomeka sure kuti ava exposed. Mashoko ari kubuda panguva ine pari kunokonza aiwa kunyange the British police haisi kunyatsonzwisisa kuti zviri kuitika panguva ine pavanyatsokunokonza aiwa amai Auxilia Mnangagwa havasi kuda kufesa aiwa yereality yeworst aiwa Flare Summit ever. Pana comment section medu muzimaforo ema tukudi pamusoro pechitiko ichi. Pana comment section medu subscribe or like, chatomba bell icon.